sezvamuri kuona kuti iyo ndo mufananidzo wenyaminyami handiti nyaminyami tiri panapa pakariba demo. Ndokuona kana tiri panapa munobva manatoona nyaminyami mobva maona kariba demo sezvamuri kuona. Ndichida kugamuchirai zvakare to yet another video here at your favorite channel of your choice. Aiwa, patiri kukuratidzai kariba kuti yakamira sei. Kana wauya mukariba zvine zvisina kukwana kuti uye mukariba ukasauya kuzomira pana pamusoro paunoona nyaminyami at the same time uchiona kariba demo. So vamwe vanobva vati nyaminyami chii? Alright, ngano dzatakanzwa dzinoti nyaminyami imhuka yaionekwa mukariba handiti yaionekwa mumvura. Mhuka iyi yaizoti kana yaizokwainza ingozibudisa musoro chete handiti. So nobody knows kuti yakanga iri mhuka yakaita sei. Vamwe vachitarisa mufananidzo uyu apa vanomboona sekuti yakanga iri nyoka, but according to this mufananidzo zvakare kuona kuti haigone kuva nyoka because iriratidza kuti iri kuita sefish, iri kuita senyoka, and nobody knows actually kuti nyaminyami imhuka yakanga yakaita sei, but inonzi iyo yaisvika payaionekwa ichibudisa musoro wayo mumvura handiti. Also inonzi iyo ndo vamwe vanoti iyi mhuka yaitochekwa nyama, vanhu vachitodya nyama yachona but ichibuda mumvura. Vamwewo vanoti zvoni imhuka yaionekwa iine mudzimai wayona, dzaiva mbiri mhuka idzi, but kunonzi pakazovakwa kariba demo, imwe yakabva yaenda kune rimwe rutivi, imwe ikaenda kune rimwe rutivi. So hatinazoziva, but tichaita kuti tibvunze kune vagari vemunzvimbo inoyi kuti zvakambomira sei handiti. Tichaita kuti tibvunze kune vagari vemunzvimbo inoyi kuti zvakamira sei mamisi the story of nyaminyami. Sekuona kwamuri kuita kuti zvoni tiri pamuganhu weZimbabwe pamwe chete neZambia. So kada kutarisa kune rimwe rutivi takuona magetsi awo, magetsi ari kuri kurutivi rwekariba, uko kwatori weZambia, isusu tiri kuZim side handiti, tiri kuZim side. So what do you think or what do you know about nyaya yenyaminyami? Makadzidzawo kuti kudii kuchikoro ndoziva kuti matheories anga akasiyana siyana nekuda kwekuti nyaya yenyaminyami ingano dzave kutaurwa nezvino zvezvakaitika munguva yepasi chigare. Aminoti mimiwo makadzidzawo kuti chikana kuti makaonzwa ungano yaitawo kudii pamusoro penyaminyami. Ndo zvakadati tuye panapa tizokuratidzai tiri paZambezi river handiti. Zambezi river pamufananidzo wekuratidza kuti wakaitwa namukoma vainzi David Masharure. Mufananidzo wenyaminyami wakakevhewa kana kuti wakagadzirwa namukoma vainziwo David Masharure. Ndo watiri kukuratidzai. Unoita kuti nzvimbo inoyi inge iri inobva yanyanyisa kunaka nekuti wakatarisa panyaminyami urubva watarisa zvakare kariba demo, urubva watarisa zvakare kariba handiti. Zvakare unenge uchitoona this is Zambezi river, the mighty Zambezi river iri kumhanya pakati pemakomo, magomo riri kurutivi rworuboshwe kana takatarisa kurutivi rweZambezi, kuruboshwe kune Zambia, and then kurudyi ndokwatiri iye zvino kunova iko kuZim side. What do you think about this video we are taking? Handei timbononzwawo kuti vagari vemo vanotiwo kudii nezvenyaya yenyaminyami pamwe chete nekariba demo pamwe chete neZambezi river, the mighty Zambezi river. Ndozvatati tichitozvirisei.